5 October 2024 hazvina kumira zvakanaka mhuri yeZimbabwe. Ndauya zvekare panapa ndine nyaya yandiri kusangana nayo mumastreets, inova nyaya iri kupisa zvisingaite, nyaya iri kuvhundutsa vanhu. Zvatasangana kudai so, gara walike this video kuitira kuti ZANU-PF isheke izive kuti zvinhu hazvitorinawo zvechokwadi kumira mushe kunze uku nekudawo kwezvinhu zviri kutaurika kumasaisai esocial media nezvimwe zvese kunongotaurwa zvakasiyana siyana. Nyaya iri panapa yandiri kusangana nayo nhasi inyaya iri kutaurwa iri kuvhundutsa zvakanyanya, inova nyaya yakaitika nezuro mushure mekunge vaMnangagwa vakabuda vachiti I officially commissioned the Varsity Heights accommodation at Chinhoyi University of Technology. This facility accommodates 388 students with rooms for both male and female students. I also commissioned the new administration block before conferring degrees and diplomas to the graduates. Congratulations to all students graduating today. Your future is bright. Ndo mashoko ari kubva kuna vaMnangagwa. But nyaya iri panapa ndeyekuti vanhu vave kuconfronta vaMnangagwa kuti zvamuri kutaura tazvinzwa, zvese zvekuti mazokomishena chakati future is bright ndo nyaya hombe iri kunyanyisa kunetsa panapa, iri kutaurwa nemaZimbabweans vachiudza vaMnangagwa panzvimbo yavo. Sekutora kwatinogara takazviita kuti vanokwanisa kunge vasiri kunyatsoziva zviri kuitika kunze uko, zvinhu zviri kunyatsoitika paground chaizvo, reality chaizvo, zvinhu zvokuti vanogona kunge vasiri kunyatsozvinzwisisa kuti chii chiri kunyatsoitika. Because kazhinji pese pavari kubudisa, pangava vakataura speech, vakataura kana pangava pasocial media, vanhu vanodzoka vachitaura zvimwe zvinhu zvekuti vari umwe munhu pangadai pakatoitika machanges akasiyana siyana, since ivo vanhuwo vachizoclaima kuti he is the listening president. Handiti sekuclaima kunenge kuchiita vanhu vaya vanenge vachienda vachinoita bootlicking vaya dai zvinhu izvozvo zvakatosvika kwavari ka zvingadai zvakakwanisa kubatsirawo neumwe mutoo kana kuti neimwe nzira. Asi panapa tiri kushamisika zvakanyanya. Tiri kuona umwe ari kuti I have asked, companies are closing, so where will the graduates get employment when they finish school? It seems you are investing in Zimbabwe education so other nations can benefit and Zimbabwe gets nothing in return. Fix the economy and ours will be a great nation. Ndo mashoko ari kutaurwa nevanhu kuti maakutoinvesta zvenyu mueducation system, which is good, but zvamukuinvesta izvozvo zvichabenefita dzimwe nyika because ndo vanenge vachizotora vanhu vese. Ozi munhu akangopedza kudzidza akudawo mari, nguva yese anenge aenda kuchikoro makore akawanda kaya, usatambe nekuti 17 years uripo padesk onzwa graduate wapedza makore akawandisa yekuti munhu anenge akuchidawo chehuviri, saka haazokwanisi kugara manje akamirira kuti saka munyika yangu zvichanaka. Saka ndo pakutaura kuti dzimwe nyika ndo dziri kungobenefita dzichitovakika, but kuno pasina chiri kuzosara chiripo because mimi munenge maita se mangogadzira kungoveza vanhu kuti vadzidze, but kwekuti vazoshanda kwacho ndokwa musiri kuvagadzirira because economy andori mahwani. Saka paronzi chimboinvesta mueconomy zvakanyanya, ende futi tikada kutarisa vanhu vakawandawo zvechokwadi vakatombograduata kumashure, vazhinji vacho vakatogara because unotopedza kugraduata ari kuzoya chikupa basa racho manje, ndo mahwani chaiwo ndo pari kunyatsonetsa panapa. Ndiri kuona umwe ari kuti and there's industry to assimilate these thousands you keep every year. If you say let them self-employ, are there any avenues to get funding for that? Mwarukuti Plumtree doesn't have a single running ambulance. I guess we get something, someone to blame. Which future is bright when there are no jobs to all graduate? Please come and join us by the streets as we sell vegetables. Ndo nyaya imwe iri kuitika kunzi saka future yacho yakajeka papi, iri bright papi, because vana ava havana pekuti mangwana vazoenda. Because chokwadi amanaka tinoona kungosimbisana hama dzadiwa tikati aiwa zvipaitwa zvinhu zvakanaka but pakamborohoka investment mueconomy, so atambokomishena makampani panapa, pakambokomishenwa kana makampani akawanda since gore rega rega pari kungopfekedzwa vakawanda mathousands ari kunzi graduate vadaidide, vamwe vachitombotora uda kutozotengera kuti vapindire ipapo. Andanhingirikini handangositara ndataura ipapo, but vese ivavo vanenge vachitodawo mabasa kuti vakwanise kuti zvirambe zvichizongoenda, ende gore rega rega kuri kudzidza vangu uchinde, but makampani ari kugadzirwa acho mangani. Saka vanhu vacho vachangogara here nemadegree ekungonzi ndinaro but
what next? Ende vatori kwa kumabasa kwacho vanhu vari kutofa vashoma, vanhu vanotofa, vanhu vasingaendi kumabasa vanotoshanda havasi kufa, vari kuramba vari pamabasa ipapo, ende vamwe vacho vatopindanzana nechikamalism. Ndo nyaya iri kuitika, ndo nyaya hombe iri kunyatsonetsa panapa, hama dzadiwa. Vamwe vari kuti and then what happens after they graduate and we keeping them for 8 roaming in the street for overseas opportunities. Nyaya iyoyo ndo iri kunyanyonetsa panapa, kuti kumanaka vacho vakadzidza mvuto dzenyika dzedzo vavezwa vakaibva vakutoenda vachingonovaka nyika dzevamwe. Ndo nyaya iri kunyanyonetsa vanhu pano. Please allow the mayor, local council to do those commissioning. President should focus on big national projects like fixing economy. You waste money traveling around the country counting ribbons and cutting them with a big outreach. Kumanaka muri kuona nyaya imwe iri kunetsa panapa, pari kunzi ayo basa riri chimbopai mameya angofamba vachingoitawo tuma projects tudiki tuturu, because pakaipa Antoni mahwani chao mazimbabwenzi akatsamwa guys. Zvimwe zvacho unombotanga uchitomboti vanhu havasi kuoverreact here, vanhu havasi kunyanya kujamuka here, but ukanyatsorwa nayo nhama yacho yeurova chaicho unopedzera wakuunderstanda mwari kuti give others to commission. Mr. President, focus and focused on bigger issues, especially the economy, corruption, healthcare and job creation. Lastly, get rid of police and security service men who abduct, torture and murder citizens. Ndomamwe mabasa ari kutaurwa panapa kuti chimbopai vamwe mabvisa vamwe vari kungoita kungoti vari kungobata vanhu vachibhura. Ameni kuti vanenge vachinzi vari kuabduct vanhu vachizorova kuda kuhafura vamwe mueconomy. I don't even know kuti chii chinenge chichiitika. Delegate some of these small things to your lower officials, man. Dambudzo, too much of everything isn't good. You look exactly like the West version of an Africa bamba zonke mampara despot. Zimbabwe is cased. Akomana ndo zvinhu zvakutaurwa manje. Saka nyaya iyoyo yanyanyisa kubata vanhu vakawanda kuti please ipaiwo vamwe vanhu vemuofisi menyu vanenge vari pasiwo vaitewo tumabasa toto ningi oenda unokomishinawo ichi, ningi oenda unokomishinawo ichi, kuitira kuti imimi muwane nguva yekufunga zvinhu zvihombe kana zvekutiwo kuzikana kuti takuenda pastep yakati. Since vanhu ava vane connections nedzimwewo nyika like China, inokwanisa kutonotora kana macompanies aya vari kumanufacture mota vaya uyemise plant yenyu muZimbabwe so that mota dzizotanga kutengeswa kana muSouthern Africa mese kana kuti muAfrica mese. Zvinenge zvakutobatsira, but zvinotovhundutsa. Mwari kuti and if you do something good, this we don't see it because people are suffering. We pay a lot of taxes. Everything is costly. Even if we cry, you add more taxes. Just know your government is killing citizens with taxes everywhere. There is nothing we can say it's affordable. Ndo imwe nyaya iri kuitika, nyaya yematax. Kune vamwe vanhu vanokwanisa kutadza kunzwisisa kuti matax acho ari kunzi ari kunetsa papi, but ukabvunza munhu ane mota muZimbabwe anokwanisa kuudza kuti for sure unoisa insurance, unotora insurance nemutero, unongova kutonzi bhadhara radio license, torai bhadharai radio license inodiwa, inenge ichidiwa, inenge ichitotaura mari yayo ipapa yakutodeedzera 30 panopera gore unonga wabhadhara mari yakawandisa, ende tapedza ipapo kuti uri kunzi kuenda kubasa kana nemota yako parking yakakumirira city parking ine chibhadharo. Kune dzimwe nyika asi kubhadharoka. Come to South Africa umboona zvinhu zvinochitika. City parking havatozvinzwisisa zvekuti unobhadharwa mari, unonzi unopiwa mari nani yechi mari yacho. But it's happening in Zimbabwe. Not kuti mari iyo ichinge yazobuda pane something chiri better chiri kuzoitwa. It's not like that. Hazvisi kushanda zvidaro. Mari dziri kungobuda. Unotozoona kuti saka mari yacho zvese zvayabuda iri kuzoshanda papi yapo. Because tatsawo mamwe developments anotionekere mutauro macho tikada kupinda unotoona zvimabus terminals zvimwe zvakatodona kudhara zvimwe ngura hapana kana kumborenovate kumboendwa kumboitwawo sei.
but imari dzese dziri kurohwa is part of mataxes anenge achitongogadzirwa iwayo. Saka ndo zvimwe zvinhu zvinenge zvichiitika. Ndiri kuona umwe ari kuti what bright future are you talking about? Those people are joining millions of other jobless Zimbabweans in the street while you and your family are busy looting. Pakashata wakomana. Pakashata. Zimbabwe civil servants can't even afford a decent meal under your watch. How pathetic. Ndo mamwe mashoko ataurwa nevamwe. Wasn't Varsity Heights supposed to be commissioned by the CEO of First Mutual Properties? Imi mopinda papi rega Hubert Angel ati munofarira kukata maribon. I don't know. Munhu ari kukomenda handidi uzonzi ndazonzi ndindati Hubert Angel ndo zvakataura. Handina hangu pandakanzwa achitaura, but it's something chekuti zvinhu zvekutaura nevanhu vanenge varwadziwa mumwoyo, saka ndo vanenge vakubuda vakutaura izvozvo. Guys, ndo nyaya iripo iri kunyatsoitika paZimbabwe iko zvinezvi. Vanhu vari kupopota, vanhu vari kurwadziwa, mwoyo yevanhu yakaremerwa nekudawo kwezvinhu izvo zvakaitika. Saka vanhu vakuchikonfranda kuti hey please, hurumende yenyu ngaititiro plan B chaiyo kuti kana kutoti masiriasi chaiyo. Ndo nyaya yacho mhuri yeZimbabwe ndangondiwe nayo ndakakubatirai muzuva ranhasi kuti tichikuzivisai zvinhu zvese zvinenge zvichiitika muZimbabwe. Totanga zuva tichitangirana tichiziva zvinhu zviri kutaurika mumastreets. I know kuti vanhu makatsamwa zvisingaite. Tell me what you think. Hasha dzicho dzinotodiwa, taurai mucomment section mangu tichionesana imomo. Kana wanga uchiona live tobva tangomhoresana nditoripo tichisangana mucomment section imomo.